Pane nyaya yakatenderera nyaya inetsa yePVO bill iri kunetsa inyowani ririko. So kumasvingo kune vanhu vakasvika vachinokanganisa vachiita kazhowe kako. So vanhu ava vaifungidzirwa vachinzi vanhu vanga vatumwa from ZANU-PF, but panapa nhasi chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vanga vakaungana vari pagathering vanhu vanga vari veCCC, but panapa pakunosungwa kwavo vakutonzi ivo ndo vakunosungwa asi vasirivo vanhu vakapara mhosva. Mabudiro ari kuita nyaya pari kunzi vanhu veCCC vari kusungirwa mhosva yakaitwa kana kuti yakaparwa nevanhu veZANU-PF according to ZimEye newspaper. Panapa pari kunyorwa kunzi top Citizen Coalition for Change CCC member Jonah Makurawarerwa, who was assaulted by ZANU-PF thugs during the PVO bill hearing in Masvingo last week, reported that he had been summoned to Masvingo Central Law and Order. I confirm that I am at Masvingo Central Law and Order Department. They have a charge on the events that happened on the PVO bill, said Makurawarerwa. Meanwhile, the number of opposition CCC members arrested for disrupted PVO bill in Masvingo is risen to 4, with councillors Muchokwa Bernard and Easter Zishiri, as well as Wakurawarerwa joining Nyahunda arrested earlier. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika kumasvingo iko zvinezvi. Vanhu ava vari kutaura kuti vanenge vakapara nyaya iyoyo vari kusarirwa vanhu veZANU-PF varinzi vakatosvika vakavakwadza. Ndo mabudidziro azviri kuitika muZimbabwe, but pari kuzonzi pakusungwa apa pari kusungwa veCCC. Asiwo vanhu vanoteera nyaya idzi dzematongerwo enyika zvakanyanya vari kutaura kuti aiwa nyaya idzodzo musanyanyisa henyu kutiudza nezvadzo kuzoti CCC ZANU-PF chini, kuti vanhu ava vanhu vamwe chete kupfurikidza nezvinhu kana kuti zvakavasumudzira hasha wamaZimbabweans zviri kuitika kuparliament. But amene muri Zimbabwe imimiwo muri kunzwawo nyaya iyi for the first time, munoionawo sei?